panetsa nyaya iyi mambotaurawo nakura here since tsamba yakabuditswa musi wesaturday mambotaurawo nakura here kana makataura naye anga achiti chii? Ndakamfonera kurai ndikamutaurira akati anga ari kushow. Akati mudhara ndinokufonerai kana ndapedza nanhasi ndakamirira kunzwa kuti andifonere. Ende chimwe chinhu chamunofanirwa kuziva Guma ndechekuti ndoda kukupa example. Ndakaita inini music Leo Wadada Smith wekunoku. Unomuziva Leo Wadada ndiwe jazz. Ndakaita ningi CD naye uyu 50 Cent akangotora part yebrass section yana Wadada akaisa pamusic yake. Munoziva kuti akabhadhariswa mari more than 300,000 kapati ikako. Saka musatambire music yevanhu. Hazvisirizo, hatisi kuti hanzi kurai asaite music, but ndinoda kutaurira kuti ndine muzukuru wangu mwana wemwana wasisi wangu anonzi Tyler. Iye anozviti niki gunpowder. Hameno kuti dai maimbomuteerera izvo zvavo zvemangoma vavari kuita. Mfana anogona, anokomboza music yake ega. Zvaunonyatsoona kuti uyuka is a natural musician. Kana wada kupinda mugame, you must be a songwriter. Kana kuti otonyorerwa song dzacho nemumwe anogona kukunyorera iwe uchisenzesa voice rako. Haungopinda umu usiri a songwriter. Inini am a songwriter. Music yangu yese ndakanzwa munhu achikomenda anzi kuri anogona kuimba nachigwaya kochigwaya isongo yangu here. Isongo inozikanwa kodzimwe idzi dzandakakupoza ndega. Ndikakugara pasi munonzwa kana brass yangu zvese zviri organized. Munhu wongouya otora zvake achingoita zvaanoda nazvo. Munoona zvinofamba here. I think maybe chanyanya kunetsa musituation iyi ndeyekuti muzukuru wenyu, saka vanhu vazhinji vanenge vachiti paita kakupokana mufamily, ifamily feud. Handi mabepa vari kuti family feud. Saka I think vanhu vari kufunga kuti pane zvaiti. Haisi family feud. Uyu mwana wangu ndoda kutomudzidzisa kuti music inofamba sei. Haana zvaanoziva nenyaya yemusic. Ndoda kutomufundisa kuti aziye gwara remusic. Hapana zvokuti hanzi family feud zvechichiya. Mwana wandikutorai kuti vese vari kupindira dzinyaya idzi havana musoro. Kuzi mwana wangu uyu angoita fanika satapumane mwana womunin'ina wangu ngavanyarare zvavo nenyaya yakurai. Ini ndini ndinopedzerana naye, ndiri baba wake. Ini ndikuedza kumuratidza gwara rakanaka rekufambisa music. Saka vese vanoda kutaura vachiti havana kuti vanoziva kana they know nothing about music. Ngavasataure anything. Tipopidze Mr. Chiromo. Zviye zvauda kuti vapindire nyaya vachiita tuma statement. Vatumwa nani? Muri kukomenda chicha, muri kukomenda icho. Shava muri kukomenda muchiswera kukomenda muchitukirira. Azochembera. Ndochembera music yangu kai. Ndachembera nemusic yangu ka. Ndindakaicreate ka music iyoyo. I think wakawanda. Paita problem yekuti I think ngati nzwaka Guma ngati focus pane zvinhu zvinoita kuti zvine musoro pane kufocus pane kanyaya ka. This is a storm in a teacup. Kanyaya kasina nebasa rose vamwe vakupindira
vanhu vagara vakakuvenga. ndokuratidza ruvengo kaikoko. Mumwe munhu akazotaurira kuti kurai inga mufana uyo acharoya. Kana uye kuraya kuti anzi handimbofanira ndakaregera kuridza music aiwa ka. Totofanirwa kutsvaga weye kumustopa kuti asaridze music iyo because zvinodhameja. Inini music iyo ndo ndakura ndokwandinoona mari yangu kumusic iyo saka somebody akauya achiti mari yangu ichashota kumusic kwangu